fake prophecies. Adili chiprofita sina mazita. Yaura zita iwe. Wakati mprofita chef wedu kwa wakapoenda poison. Wakati mwanza uni mzainde bulawa une poison. Wakati mwanza uni mzainde ice cream. Right. Action mayona. Movement mayona. Zvatotanga inini ndakakutaurirai ukaona advisor wa Mnangagwa akukurebuka kureva kuti Mnangagwa wacho pachake anenge akurebuka aona kuti iwo wakadhakwa nyaya ingoripo panapa iri simple muri yeZimbabwe. Inini handisi munhu wekuti ndinongotaura zvinhu zvinongopfuura because ndotaura tanga munhu ane mushonga mukanwa. Handisi prophet wepolitics but ndine maziso epolitics. Ukanzwa kuti podonzwa nyaya dzepolitics uya kuna Kuliant tokuudza zvese zvine zvichiitika. Uebert wakabuda chirova prophecy yake analysis kwakuri kuanalyze kwaaita kwekwe akanyatsoweka maths akaona kuti zvinodai zvichazofamba so ndobva arova guesswork dzake. Anogara achitaura hanzi kana dziri nyaya dzeelection ndotanga ndaudza imimi vanhu vangu vari muchechi akwanise kutaura zvinhu publicly zvimwe zvacho kuti ndaprofita kuti ningi ndiye achadai. Last time if you guys still remember akati Trump akadedzwa naMwari but Trump wacho akazongorova Zimbabwe chema tsenga nzungu akataura vanhu vemuZimbabwe zvekuda kutravela zviya ameno zvenyu munotofanira kunge matodeposita mari nemusoro chaya kuti utravele kwaenda kuAmerica. And this thing chakaitika njekuti vanhu ameno zvinenge zvichiitika ndezvekuti munosimbisa kuti Trump kana akutoita zvikakangoti Zimbabwe haazizi kuti kuna vanhu vezanu kana kuti veopposition kana kuti ndeopa anenge achida kuzofevherwa anongorova chimatsenga nzungorova munhu wese bhozi vanhu vese mune makafanana at the end of the day. But panapa tiri kuti vanhu vekuZANU-PF havasi kufara neprofesi yakadzikiswa na Uebert mudzaniri uyo anonzi akazviti Uebert Angels. Havasi kunakidzwa nazvo izvo kuti aiwa kava mudzaniri maakutijairira vatotaura hanzi totogona kutenda neyo tokutesta vanoda kutomutesta. Inini ndakatombozvitaura inini ndinoziva kuti nyaya handifariri kuti nditenge ndiri kutaura zvakashata pamusoro pavanhu ndiri kuvenganisa vanhu kana kuita sei because these guys vane zvinhu zvavakatocontributa musociety zvakawanda zvekuti nanhasi tinogara tichicelebrata. Tofanira kutoti kana tikatovaona tovaomberera maoko kuti varume apa makagona apa izvi zvamakaita izvi izvi makagona kana kuti izvi zvamuri kuita izvi muri kugona. But pamwe pacho tonoti panapa pakurasikwa totoona kuti uyu ari kurasika ari kunyebo. Nyaya dzemaprofesis dzekutanga muri kuvhiringidza vanhu. Mnangagwa is not happy with zvimaprofesis zvese zviri kuitika. Ukaona Tungwarara ari kutotaura ziva kuti Mnangagwa is not even happy because izvezvi Tungwarara ndio bhiza riri kumhanya naED. KuZANU-PF kune zvinhu zvakawanda zviri kuitika zvekuti kunotonzwa kuti totokuudza nyaya idzi dzakanakira kuti isusu togara tichiziva dzese kuti nhasi zvinenge zvazodai. Chero munhu akatouya akataura madimbikira kuti ningi zvakadai totokuudza kuti uyu ataura ningi. Why? Because tinenge tiri update baba. Vamwe vanotouya panapa munoti makamonzwa politics nhasi modzokera mosodzoka after 3 months monzwa taakutaura kuti zvinenge zvaakutoitika mazuva acho kuti iwo wai uchingoshanduka politics dzekuZimbabwe hadzisi stable so dzinogara dzingoti nhasi vakatodai so strategy ikatochinja totokuudza kuti uyu achinja strategy. Chero Mnangagwa mbuni akatouya panapa akataura kuti chakadai ningi chimutengure wakazodai totokuudza kuti Mnangagwa zvataura zvari kutaura ningi. Why? Because togara ende hatiteerere manzwi zvamunongoita totoonzwa kuti apataura zvakati. That's why muchiona kuti political party yese ZANU-PF ine vanhu vakawanda vanotifarira vanhu vakawanda muZANU-PF. In case you didn't know mashefu pana pavanogara vachindifonera vamunoti mashefu vamwe wacho imimi vanenge kuti uri same pana. I still remember pana madays andakamboti ini ndakuzvisiya zvepolitics zvekupenga izvi ndakatanga kufondera nomwe munhu ndasingafungidziri zvanzi young man chii chiri kunetsa pane zviri kunetsa here kunge imi mani mukundibvunzire chiko zina nebasa rese kuti pane zviri kunetsa rechichichi. So umwe ndiye akazogara neni pasi mumwe wasina chekuita nezvi ndakati no ukaona kuti vanhu ava vanenge vachitobenefita pane zvauri kuita because iwoka uri kutovabatsira kutoanalyza chinhu chacho uri kuvabatsira even kutobvondora zvinhu zvinenge zvichiitika kufumura kwaunomboita corruption kuti ninga ari kudai without fear or favor. Vanongoziva kuti kana vachida kuziva kuti chii chiri kuitika even muZimbabwe yese vanomhanya vamwe vanomukira everyday vachiona zvinhu zvaunongochitaura. Saka kubva ipapo ndakabva ndangoti ngoma ndiyo 2026 on hapana hatisi kudzora tsvimbo nekuti godo rabata kumeso. But Uebert Angel auda kuhijekawo mastreets kuti apinde anogadzira kuda unotsvaga relevance. ZANU-PF haina chinhu chinonzi relevance zvokukusiya uchita relevant mberi kwavo. They don't do that. Vanotongokushanda vanokusiya pamhene pachena so ende vanokunyadzisa vanozvigona zvekunyadzisana. Ona Uebert Angel wasiyiwa pachena. Mnangagwa is not happy nezviprofita zvakadzikiswa naUebert Angel. Second one iri muZANU-PF iyi ndauda uchikudza ino vandarwa pasi. Ukaona iwewe uchiatakwa muZANU-PF uchiatakwa publicly muZANU-PF chibva uziva kuti Mnangagwa haasi kufara anything chouri kuita.
munhu anenge ana Mnangagwa achiwirirana kudai so abatwe tukwe muZANU-PF tangwe apamirwe but panenge vaita kanenge ka misunderstanding so kekuti Mnangagwa haasi kufara ndo vanhu vamunoona vachiatakwa vachipopoterwa everyday. Ndakurova pasi ndataura ndapedza nditi nyaya yaperera panapa but rigedza ndibva ndangoshandisa mukana. Vanhu vari muSouth Africa vaya vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permits ndikuti chii. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Vanokwanisa kuregistera kambani okuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko, ivo vari kwavari ikoko. Saka haunide kutravela but make sure kuti une passport iri valid, iyo yakadhindwa madays ako iwo zvemuskillful wako inokwanisa kuti uvhurirwe kambani wotowana FNB business account through Education Research. Namba ndo dziri pascreen idzo, torai mascreenshot, taurai navo, movement maiona nditi chiitai zvinoitwa kuti zvinhu zviende kumberi.